Rutukari, Pajigaru, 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 Rutukari. Kuvundutsa vanhu vanovhundukaka. Zimbabwe shall never be a colony again. So Blair, keep your England, let me keep my Zimbabwe. Ndinoti vabereki munofara here muri yeZimbabwe. Zita rangu ndonzi tinotenda mutswiri. Zvida vamwe munongondoona pazvivhitivhiti nepamufananidzo. Aiwa nati nhasi regai timboya timbokurukura tiri pamhepo panapa. Ndichitaura nezvemaererano nebasa guru randiri ndichiita iri ramunoona ndichiimiteta izwi rababa Abhona. Ndangoti nhasi regai timboya timbosangana pamhepo panapa. Zita rangu ndonzi tinotenda mutswiri. Ndakazvarwa mugore ra1991 kudziva rasekwa. Ndiri wechipiri mumhuri yekumba kwedu. Primary yangu ndakadzidza kukwadzana extension. Ndobva ndazosimudzira ndichienda kusekondari yangu ndakadzidza kudziva rasekwa high 1. Ndokwandakaitira O level yangu ikoko svika ndapedza. Asi munhu aifara zvemusic. Ndofunga ndingangoti around 2010 ndakamboti imbei. Ndo patakatanga infact zvakaitika ndekuti ndakatorota ndiri form 1. Ndakarota ndichitotaura nevoice rababa Abhona. Ndichitorota ndichitobuda paTV. Saka zvinhu ndakangoti hope. Saka ndikufamba kwenguva ndakatanga kungotaura nevoice rere. Ndoona vanhu vese varongonakidzwa nazvo. Saka from there ndobva ndakatanga kutoti saka zvinhu izvi ndo zvazvitori nai. Wopedza ndairota dzedzi ndo zvazvaireva. Munongoziva chinhu chese zvinhu zvese zvearts industry zvinenge chinhu ndezvechirombo. Apa zvechingodzi zvinhu zvisina ndibasa rese. Chinzi siyana nazvo ndezvechirombo zvemagitari nekuti sei. Asi vakatozoshamisika vachinzwa vakuti fambe kwese kwafamba vari kuona ndiri kutaurwa nezita rangu kutaurwa nezvaro. Ndakambovaitira vakatofara. But sezvinhu zvisati zvanyatsoburitsa picture chaiyo havaiona kunge pamwe zvinhu zvisina nematumbu. Funga zvazvakazoita ndakambosangana pane muproducer funga akatanga kuma 2008 anoti Chief for You. Ndaitomboimba music ndotoimba. Saka from there zvatakaita takatizoni since ini ndine voice rababa Abhona kuti kamboisa voice iri pamabeats. Ndifunga ndakatomboita imwe song ndifunga muchiziva pakapa baba Abhona inonzi kuri kunakidza kudenga. Kana kukanda mabhachi mudenga kandai katoni. Haiwa tinotenda. Ndakatanga kunetsa kubva muna 1980 kusvika pari zvino. Asi ukandipa brokoli haiwa ndoti ndaguta. Ndakati naisauro kudenga kwanza aiwa ndakunamata amprofitaka. Ndozvandanzwa achitaura pandabva nendege kudenga. Kufundutsa vanhu vanovhundukaka. Haiwa tinotenda. Ndomboita here musikadzwa. Ya ndinaye wandoda kuti ndirore. Funga gore rikutera wandiri kufambidzana naye aripo. Kuri kunakidza kudenga, kuri kuspaka kudenga. Zita rangu ndonzi Mama Abhona. Zvekuimba ndo zvandogona. Tipe beat kana uchida kundona ndinoimba nejoma kana kuti neshona. Zita rangu ndonzi Mama Abhona. Zvekuimba ndo zvandogona. Tipe beat kana uchida kundona ndinoimba nejoma kana kuti neshona. Toita sei nenyika yeZimbabwe? Toita sei nechirwere chekorona? Toita sei nenyika yeZimbabwe? Toita sei kune chirwere chekorona? Kuvhunduka vanhu vanovhunduka ka. Vanovhunduka ka. Baba Abhona ranga riri gamba zvatinoziva mhuri yeZimbabwe, ranga riri gamba guru. Ndifunga ndaingonakidzwa nawo
pandaiona vachitaura panga pazvivhitivhiti nepamaredhiyo, ndo pandakaita inspiration ipapo. Zvino kubva ipapo pandakaita inspiration iyoyo ndakazoenda kwaZvimba musi weburial pakavigwa baba Bona. Ndakatoenda ikoko ndikasokotambirwa, ndikatonopa speech baba Bona asati varadzikwa. Ndofunga vanhu vakawanda izvozvo afunga havazviziva hawo, but ndo zvakaitika kumhuri yaMugabe. Ndofunga zvamuri kuona sepanapa, ndofunga muri kuona chibage chiri apa ichi. Ndofarira zvokurima chibage, makabeji. Ndofunga ndichakuradzai kuseri, kufunga kune makabeji ariko, uchamaona. Ndo zvimwe zvinhu zvandinoita ndaona spare time ndisiri kuarts industry. Zvinova zvinhu zvinoita kuti tiwane income. Farming inobhadhara. Kana ari makuseni ndinofarira kumukira kumboona kugarden kuti kwakamira sei, ndimboona kuti zvirimwa zvatakaisa kugarden zvakamira sei, zviri right here. Kana ava maskato ndendakarelaxa hangu ndichimboona hangu mabhaisikopo pazvivhitivhiti. Kana amanhero ndo pandenge ndakumbogara kuti ndombonyora nezvechi maererano nemusic maererano nemaspeech. Usually ndo zvandinowanzoita izvozvo kana amanhero. Pressure chakaoma. Sometimes unosvika time yekutoti hakufambika kuti upinde kana mudhorobha chaimo zvinonetsa. Since apa unenge wasati watenga kana motokari, zvinhu zvinotonetsa zvisingaiti. Because motikari zvinhu right now hatisati anayo. Tichiri kutombofamba nemota dzamaneja. Ndofunga iyo ndo imwe nyaya hombe. Mumatown macho hamutofambiki. Kuti upinde imomo unenge wakutombotanga wamira maneja kuti mupinde mutauni. Kutofamba netsoka pressure yacho inonetsa, inenge yakakurisa. Inini brand ndinoda kungoti ndingorangadza vanhu, ndichange ndichingotedza zvaitwa nababa Bona, ndichingorangadza kuti vanhu vangogara vachiseka zvavo kusvika pazvinenge zvapera, tichingoramba tichiita ndichiraramisirawo mhuri kana ndaroora. Usually ndinowanzoselecta maspeeches aya anonakidza, ari catchable, anonakidza, ari fine, nemamwe ane message. Ndo zvandowanzoita kana ndakuda kutsvaga maspeech ababa Bona. Kwezoitawo mamwe andinoitawo angu andogadzira from scratch. Ndofunga basa rakazosvikawo rikusvika pakukurawo, handichafambe ndega. Since ndandambotaura kuti ndaimbofamba ndega, ndofunga ndakufamba nemurume uyo anonzi Gerald Nyarambi. Ndofunga ndiye ari kuacta ari manager wangu. Saka zvizere achakutaurirai maererano nezvebasa. Sezvamaudzwa, ndini mukoma Gerald Nyarambi, ndini manager webasa irori raJah Bobo. Mukutanga takatanga tichitomhoresana, tichitotanga kutaura tese, kutanga kutoziyana tisati tapa basa irori. Ushamwari wakatombowapo, tikambofambidzana tichiwirirana. Then kusvikawo pandikazotanga kuona kuti art riri pana Jah Bobo rakatisiyanei zvachose nema-arts mamwe ese andaiona. Inini am also an artist, ndinoita zvekuacta kukwana mumavidheos ema-artist, and patinenge tichitoacta pacho tinenge tichinatsogadzira content rinofanira kupa image yakanaka uye neexperience and exposure yandenge ndichiwanawo. Saka takazotanga kuchiona kuti tinge tine umwe ushamwari hwatinofanira kuimprove kana tiri pabasa. Sezvandogara ndichitaura naye, tenge tiri pabasa. Kana taatega tenge takuita zveushamwari, dzimwe dzenguva tichitoita zveushamwari togona kutoona kuti apa baba Bona maigona kugadzirisa art yakada kudai so mukutamba imomo. Inini ndakaspecializewo zvakare, I'm a medical psychiatric social worker. Ndinobatsira zvakare maartist anovhiringidzikawo. Iyewo andondipusha zvakanyanyisisa kubatsira maartist vamwe vanotora zvinodhaka
achindisapotao. Maspeech ese mazhinji aanototaura munonzwa achiti pasi nemutoriro, pasi nemadrugs. Zvinhu zvatende tichizama kubatsirana tichiona kuti tine maareas of meats akati wandei naJah Bobo. Recently the inauguration of the president taitotya kutoenda saka toita seiko, takaenda vanhu havazotiunganiri here, havazotidini, nekuti muchiona art riri pana Jah Bobo riri kuti siyane nemamwe maartist ese pakuti hapana artist achazogona kutedzera voice remunhu waanobva afanana naye. Zviri zvekuti tiri kuimba, maybe taenda kumashows, kana aona kuti kuimba kwakunetsa akatanga kutaura, vanhu vanotowarairwa vachitofara, vachitoramba vachida kunzwa kuendera mberi kwevoice rake, kweart yaanenge achiratidza kuti anogona. Zvedi munhu anotedzera anga ari munhu mukuru kwazvo. Ndosaka muchiona kuti dress code yedu tese inenge yakangoratidza resemblance yemunhu mukuru. Either masecurity guards, formal dressing, ndo zvega zvatenjiedza kuresembla. Tino munhu ari reserved kusvika pekutoti akapedza zvaaita pashow anenge akutoti ngatipinde mota, the next thing ngatiende kune rimwe activity o imwe show. Achipedza zvaanenge atoita akutoti inini zvekutamba-tamba nevanhu akutongomoresana, ari kutora mafoto, achingopedza otonditi manager handei, totofamba zvedu tichitoenda. Munhu ari very reserved, and mukufamba ndoona kuti munhu ane a big heart for the society, zvaanenge achiita kueducata mayouth. Tichitofamba dzimwe dzenguva anogona kuti chimbomira panapa, usanitorako video but ndoti timbobatsire mastreet kids ari panapa, otovapa kana kuti kamari kana chikafu, ototaura nawo nevoice irori achingovakurudzira. Ndoona ari munhu ari reserved and munhu ari very determined. Chinotayo kuva kutifundisa ndo maitiro angu, basa rinogona unoziya. Ndizvozvo chaizvo. Samanager waJah Bobo, kuti zvinhu zvese zvinge zviri professional zvinoda mumwe munhu anogarira pasi achironga. Angagona kunge ari ane tarenda, but pane mumwe munhu anofanira kugara pasi achironga maseries of events mulife yake yeuartist. Ndakagona kuzama kuona kuti zviine zvatinogona kuseta ari magoals, zvekuti after a certain time toti taachiva here magoals atani takaedza kuseta as maobjectives edu for the year. Like gore rino tikutopusha kuti tibudise album rake raari kuzama kuimba, tichienda mumastudios, makolabo, edza kuenda kune mamwe maartist o kune vamwe vanhu vanotozivikanwa vane mbiri already. Saka tiri kuzama kugadzira art rekuti rinenge riri something chiri professional. Muchiona even dress code, makaenda pamaphotos ekare emukuru, padressing dzega dzatinge tinadzo, munogona kutofunga zvakare kutoti asi akagoverwa panhaka here. Apa munogona kutofunga kuti ndiwe chaiwo mukuru nebvudzi rawo iro, but iart yatinge tichitogara pasi tichitoronga kuna kuti apa tatadza, apa tokorekta. So with that in mind ndoona tichiendera mberi ende tichida kuita zvinhu zvihombe mulife medu. Mukandoenda panapa ndikanzi ndasvika kana kuZimdanso, ndokwanisa kutotanga kuimba zveZimdanso, ndokona kutombomisa voice rababa Bone, ndakutomboita zvinomecha iko, ndingati ndiri universal. Kunona ndinoimba neJomo wakana kuti national, toita sei nenyika yaZimbabwe, toita sei nechirwere checorona, toita sei nenyika yaZimbabwe. Toita msikazwa, Jerry anondibatsira zvikuru. Sinofunga takuda kuti toda kubuda kuenda parwendo, anondibatsira ipapo Poshe kozouyawo, anondibatsira mamwe maadvice pandokanganisawo, anoona kundikorekta kuti apa ngatidai tichinzwisisana. Ndikutaura kuti Jerry munhu anonzwisisa ende munhu anoremekedza basa. Chimwe chinhu zvakare chandandoda kuzama kutaura pamukuru wika, ane tarenda hombe, ende chinondifadza ndechoti haagariri tarenda rake pasi. Mukaona izvezvizvika dzimwe dzenguva ndomurekodha asingatozivi kuti ndiri kumurekodha, ndozomubata huro kuti shamari handei kustudio urekodhe song yakati, ndatokurekodha usiri kuziva kuti inobuda iri song. Pane paaimboteedzera Jah Praiser
voice raJah Praiser ndikati kuti ani munhu ari kuimba moto handoni ndi Jah Bobo. Ndikati Jah Bobo shamari, the next day tiri kuenda kustudio uchitoitedzera song iyoyo yaJah Praiser. Zvichida unogona kumbozama kumboratidza kuti anogona kuritedzera voice raJah Praiser even rakofu. Anotogona kutoimiteta mavoice akatoti wandei itarenda hombe raanaro munogona kumbowaratidzawo. Akandinyepera ane Zvimba rinohwira ndikazomudongorera achibuda mutangweni. Akandinyepera ane Zvimba rinohwira ndikazomudongorera achibuda mutangweni. Tinaye muno. No, then anogona kutedzera futi kofu even mukutaura. Akandingogumirepo. Bona zvapinda munyama kuti zvibude mawani. Unokuitemedza upenyu hwako kana mafungiro ako anenge aita kwamazuva here. Ndiri kuzwa Karopedzera kupenga. kupenga Kutopenga manyamushini. kwenya ndipengike. But manje makutopenga makauma 5 futi makutopenga. Saka uri kuti ndai mwanangu ndosiya iri mushonga uyu. Siya zvinodhemeja kana mental yako mental health inodhakwa. Ndikuti pandakatanga kumwa mushonga uyu ndakatanga uri kumwechite. Pandakazosangana nevanhu vandataura ndakamuziki ndaakuramba ndichikuda. Aiwa. Ndikuti mazuva amba mashoba ndirimwa kana mashanu. Aiwa. Mufana siya. Ende kulela siya usati mava addicted zvakanyanya. Because chero hili hapo inosvika pakusashanda. Saka the best way munhu kutotika zviite zvakanaka usati mbobvira watanga kumwa. Because ukatotanga rehab inogona kusvika una manda rehab vari kuenda rehab vachingobuda kutanga futi. Zvinhu zvaanga zvaaita mukati mekurarama mukati meupenyu plus munhu uya wekuti aisa nyara kana akangofunga kuti chinhu anobva achiita kana kuziva futi zvimwe zvezvinhu waingoona kuti komwana uyu indava achibva aita zvinosi zvepfungwa dzake uchakuti kochii zvinhu zvaingoti tinetsawo makuriro akaita zvinhu zvakatotishamisa. Ndingati achikura tiripo panapa aigona ngoti kuteedzera. Ndingati pana vamwe amai vari opposite apa vaingotaurawo nezwi rakakora aigona ngoteedzera atingovateedzera akatongoona munhu chete anokwanisa kutoita sei kutoteedzera zvaari kutaura. Uyezve zviri zvekuimba ininiwo pachezvangu ndakakura ndiri muRoman Catholic naimba ndichiimbisa saka ndakatomboona pamwe asi kuti mwana ari kutorochi matsimba amwe here because nditori muimbi kana panditori panapa. Aiwa zvinhu zvakatotifazvo takazvitambira ndakatofarawo nazvo kuti kuinga mwana wangu Mwari aita sei amusimudzirawo. Kumhuri kwedu kwaiva kusina aita zvekuimba asi uyo akatondishamisa kuti ndiye azoita zvekuimba izvi. Ndakazvitambira nemufaro. Pakutanga ndakambofunga kuti pamwe ari kuita zvisina basa asi ndakazotanga kutonzwa mukurumbira nevamwe vake nevamwe vanenge vachiatenda zvaanenge achiita nekuzoonawo mashows aanenge abuda kana mainterview aanenge achiitwa ndinokurudzira kuti arambe achiita basa rake akanangana nebasa chete because basa raanoita iri rekuimba neukomedian rine miedzo. Saka ndiye ndichimukurudzira kuti iwe nangana nebasa rako rauri kuita. Mukomana uyu aita zvese. Panapa tinorima anga ari hard work mugarden tinoita zvehorticulture. Kana akaruka kuti aende kunotengesa aitengesa zvekutonzwa kuti kana atobuda anouya nemari. Ini ndinowelda achiri kuchikoro ndaimbova kuti akomana anoda kumbodzidzira mishini anoita. Vamwe vake vaigona kuzviramba vachiti basa rekuwelda handikwanise kuzviti rinokwadza maziso asi aigona kuti wopa weekend kana ndisipo waitoona aitoitawo tumaripeya atotambidza mama wake mari totosikoshamisika kwanzi mari yashandwa natinei. Zvinhu zvairatidza kuti ane chido chekuita zvese. Muchago ipa ndini saBabo nyaka ndiri original. Handite zvekufembera.
ndinoita zviri original plus muri kuona chiso changu chakafanana mabhonyaka 100%. Donzo kazhinji ndinenge ndichanyadzisaya nezvemagariro nezve vana vari kurarama zvamanje vanyanyobatwa nezvemutoriro. Zvino ini sababa bhona saJah Bobo ndinoti aiwa pasi nemutoriro hachidi ndochachunja ndarada idzodzo dzinoita makunyakunya ekusuta zvinodhaka. Aiwa ndiri kuti pasi nazvo, pasi nemutoriro. Muri kuziya chikumbo chinoremera Mwari kure. Kuzvitambira vachine nguva yekuzvitambira, asi ndakuona nguva inoi ndakuona vakungoti tirikuonai mumufananidzo, tirikuonai mumasocial media umu vakuita kunge vakuda kunge vakupembenuka, vakuda kuona kunge pane chitiko chavakuitika aiko zvino, asi pekutanga vakange vasingazvitambire vairamba vakasadharara mwoyo yavo. Ndikangoti chekutanga ndoteerera Alec Macheso naJah Preza naSoldier Love naSimon Chopa Chimbetu. Music yavo yanga iri music ine message, yanga isiri music inongoimbwa zvongoti kungoimba zvongoti tangoimbwa but isina message. Yanga iri music ine message. Ndo zvandakadira mhanzi vaimbi vandataura nezvava. Zvinhu chinge kana zvafamba zvakanaka, vabereki vangu ndinovatora ndokwanisa kuenda navo kuVictoria Falls, ndombonavati vambofara vachinwa vari ikoko. Asi kana zvazofamba futi handine shuri yangu ndekuti vamboendawo kana kuna kuAmerica uko, vombonopindawo mahoteri ekuAmerica ndodzoka nawo, ndo shuro yangu. Ndinofunga chekutanga chatiri kuchemera zvizhinji, tiri kuchemera sponsorship nevanotibatsirawo kuti basa riende mberi, tingava zvekufambisa, pangava pekugara, ndo zvimwe zvinhu zvatiri kuchema nezvazvo. Ingava kana varipo vangatipa mastudio ekuti tirekodhere, ingava maskits edu, angava makamera, vanokwanisa kutitengera vakasununguka kutibata, vachikwanisa kutibatsirawo, ndo shure yedu kuti basa riende mberi. Ini pandakazonzwa zita rekuti Jah Bobo rakatombondikatyamadza kuti ari kutaurwa ndiani. Vamwe vake vachitobvunza kuti ko Jah Bobo ari right here? Ndikati wari kuti Jah Bobo ndiani? Zvikanzi omudhara usi kuziya here mwana wako? Ndobva ndavhurirwa paningirikiri pafoni, so ndobva ndatonzwa ari kutaura newezwi raMugabe. Ini pamwe iclip yaMugabe yavakataura kare ndisati ndatozviziya, ndakatozozvioneswawo ipapo, sekuti ndokuzotanga kuziva kuti Jah Bobo nditino. Aiwa ndakafara, ndakaseka. Akazokuona patakasangana kumba, ndikati kwewe ndeipi? Zvikanzi ndini, ndo zvatiri kuita izvozvo. Tiri kusanganisa kuimba neukomedian, ndo zvatiri kuita. Ndakafara nazvo. Vari kungoya vachitora madolars edu zviri kumborevei, zviri kumbofamba sei, ndozvinoenderera zvakare. Uyewo mapasa maimboita kare akaenda nepo, ndiri kungoona muzimu dhanzo yangova mazvake. Izvozvo ndaramba. Ndodzoka here pachigaro, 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 ndodzoka here pachigaro.